Dine matambudziko Asi tiri kutsvaga mboko Vamwe vacho kutaura mashoko Asi Sister Beverly Sibanda. Time we told my shows, they say, upon it, up or since indeed it dance group. Ties on go batanis, go my shows, Edu Navo, Saka, Tawyo, Jessa, last respect, Edu, Sajo Sauro, Angaka batas in dance or Angari Munuan. The Funga Mangosh won't make any good shame or quarter. What is Sauro, Sorora Murukare? Famba zvakanaka. Wasiya ronda. Wasiya ronda pavanhu vese. Daiwa famba zvakanaka Sauro. Asi tiri kutsvaga zambuko. Vamwe vacho kutaura mashoko. Asi imboko nekoko. Asi